27 minutes past 1 o'clock. Lunchtime radio with Chamvary. Welcome to Center Stage, where we get to host the biggest stars in Zimbabwe. The biggest personalities, the controversial ones, the good ones, the lovable ones, the crazy ones, the fun ones. And right up until 2 p.m., we got Madam Boss as well as Mhofela. Well, I'm going to call him. He said I should call him Mhofela, but I feel like, Father Boss is still fine. And we got them in the studio till 2 p.m. Hit us up on 0712-831-172. We're also live on Facebook at PowerFM Zimbabwe, as well as Madam Boss's Facebook page. Check it out. This is Job Razor. This one's called Follow Me. How are you doing, Madam Boss? I'm super fine. You're super fine. Yes. I like the fact that you are so chilled in person. Wakango pora very coolas. So kana zvamunoita pama skits and you bye. Those are muri in real life here, muri kumba, or this is who you are all the time. Mango chilla muri kumba ndiri mai Mhofela. Mai Mhofela. But kana ndapa basa ndiri pabasa. Kana mapabasa muri pabasa. Yes. Ende zvekubasa zvife zvakasangana nezvekumba. Aiwa zvisangani. Serious? Kumba ndezvekumba zvekubasa ndezvekubasa. Saka kana tiri kumba tiri mai Mhofela, kana tiri kune vanhu vamakakura nawo murani Taira. Kune vanhu vandakakura nawo ndinonzi Mafidibo. Mafidibo. Why do they call you Mafidibo? Say. Because ndakakura ndiri chidhafu. Really? Ndichidya ndaifarira kudya zvekuti ende danhasa zvapera. So yeah, they used to call me Mafidibo. Mafidibo. So yeah. Oh, Mafidibo. Kuti anofida. Ndoti Mafidibo. Ndakana madziva Mafidibo. Kune vanhu vese vandakadzidza nawo. They call me Mafidibo. Makurira kupikwa nei Madam Boss? Ndakakurira kwese. Ndakakurira musha, ndakakurira muno muHarare. Yes. So originally for the first part of your life muchiri mudikisterek ndo pama muri kumusha. Yes. Ndakazvarwa muno muHarare. And then ndane 1 year ndakanga vanaenda kumadziva namai vangu. Baba vangu vanga vashaika. Okay. Ndanaenda kumadziva saka ndoko ndakakurira ikoko kusvika nda grade 6. In fact ndakabva ndiri grade 7. Ndichizopinda muHarare. Yes. And then so my grade 7 makabva mauya ndo saka makaita secondary high school yenyu muno muHarare. Okay. And so life yange ikatose muchikura nei Madam Boss? Ndichikura upenyu hwawo hwakangooma. But yes, takamanagewo kuzoraramawo kusvika patiri panapa. Wangooma sei? Was it nyaya yekuti mama ndovega wangu achingomira? Wanga wakoma pakuti baba wangu pavakashaika. Takakudzwa ne-single mother. You know how it is kukudzwa ne-single mother, upenyu huchinetsa, vaizama nepavanogona vachitendesa kuchikoro. Then pavakazoshaika. I think ndo pandakazoti nhamo ndo payakazonyanyisa. Wakashaika ndiani mama? Mama wangu wakashaika 1997. Mama ne makore mangani papo? I was in grade 6. Ndadatopedza kunyora ma results. Grade 7. Grade 7. Yeah. Vachingoshaika ndakatomboti garei for a year tiri kumusha. Musina zvamuri kuita? Ndine brother yangu sekuru gudo. Then mamwe sisters angu 2 vanga vaigara kuHarare, the other one aigara kuinyanga. Vaitoonawo zvedu pano nepapo. So ndo pandingati ipapo nhamo ndo payakanyanyotibata because tatisingashanda panaishanda. Ndakatozotorwa ne one of my vaishanda namai vangu vainzi mai Nyakudziwanza ndo vandanda kushandira. Ndichitsvaira umba, ndichinotengesa mangu. Yeah, ndo vakambotichengeta. Sorry, can I just take you back? Mati sekuru gudo ndo hanzvadzi yenyu. These sekuru gudo atinoziva. Yeah, sekuru gudo ndo hanzvadzi yangu. Buda ndibudewo. Okay. 3 mba medu. Okay. Yes. All right. So then you came here and that's where you started working. And zvema fanizi zvakatanga muri mudiki here kana kuti zvinhu zvakazongotanga nekukura? Zvema fanizi ndingati I think mukukura vanotaura vakandiona ndichikura, like my sisters angu, my neighbors, my friends. Vanoti pese pandinosangana navo vanogara vachiti Tari ndo zvawakagara uri. Wakagara ungori munhu anenge achingozvifarira, munhu anenge achingoita majokes ake. So we are not shocked
nezvauri kuita izvi because zvakagara zviri mauri. And mimi chakangoita kuti mukuita majokes nyaya kuti kuseka nhamo serugarere kana kuti you thought kuti kuita mafanizi zvinoita kuti musanyanyofunga macircumstances enyu stereki. Chokwadi chacho handina mvura ndambofunga kuti one day ndichazopedzera ndaita mafanizi kusvika pandiri panapa. It's just one day pandandakatogara ndiri abamunini vangu vachindibvunza zvakasiyana-siyana kuti imimi munozviti muri gospel artist and then you can't even speak English. Ngatimbokuite sei ndimbokuita interview. Then we did a small video yatakaita and then it went viral. Yaenda viral. A lot of people vakatibata vakati video yenyu muri kuti vanhu vari kuti vari kuishora zvavo but it's a video yekuti inotosekesa kana uchiiona. Can't you try to do something? Then yeah, that's how it started. Okay, and mukamechiti bamnini muri kuti chimuningina wa Mhofela ndiye akaita muningina wa Mhofela. Okay, yeah. And so at some point in time makagara muno muHarare and muchishandira amai ava. I think pane pamakambotaura kuti you went to South Africa. Makazoenda South Africa mani makore mangana? Ku South Africa zvemakore I think ngatisataure zvemakore because ndinganyepe. What I know is pandakazoenda ku South Africa ndakapedza kunyora O level yangu. Before South Africa ndakamboenda kunogara kumasvingo kuHundu with my sister. Ndakamirira maresults angu O level ndichishanda panonzi pangundiro kumotel. Maresults paakabuda ndakafoira and then tati gare tichishanda pamotel. Then I decided kuti rega ndiende ku South Africa nevamwe. Ndobva ndaenda ku South Africa. Manogara nguva yakadii ikoko? Ndakati gare I think for some 7-8 years. 7-8 years muri ikoko. Ndiri ikoko ku South Africa. Saka ngoni anopinda sei mu mix iyi manje maenda ku South Africa nangoni takazomwanira kupi Mhofela. Okay, ari mumadezi akambotinetsei zvinhu 2008 yes. Ininiwo ndakangoti ndakudzokera kumba ku Zimbabwe. Okay. Ndadzoka ku Zimbabwe ndopandikazosanganawo na Mhofela. Makaonana kupi? Atonzobvunza mukadzi because varume avachengete detail rakadai nei Mhofela kunyebere. Varume avachengete detail rakadai idetail revakadzi. Okay, na Mhofela kwatikaonana chaiko pamberi paMwari ndokuti inini ndaitamba this guy and the gospel. Gospel yanga iri friend ya Mhofela but ndandisingazvizive. So one day Mhofela vakavhistira gospel. Ndobva ndati dhuma na gospel na Mhofela. Mhofela wanga akapfeka shirt yawo red. Anofitwa nered kawo. Yes. Apa makapfeka blue. Ona. Mhofitwa nezvese. Aiwa alright. Anofitwa nered. Saka ndosaka musunga wa post wakapfeka red. Kabudza tatamboona Mhofela wakapfeka red. Pafea akandipenyera. So achingobva ngoni ndakabva ndasara nagosi ndakati gosika pafea munhu ndikumudo ndirongero munhu bozi hot property munhu sezvineiwo gospel aenda kuchurch adzoka akataira you know what ngoni akachitotiwo musikana uyu beauty ari beauty because ndakanzwa hangu nembiri kuti ngoni aifarira vasikana nebvudzi rakareba saka ndandine bvudzi rangu rakareba zvikanzi mama bvanaro ku South Africa remire mabvanaro South saka ndo masanganiro atakaita iwayo. And so let's ask Mhofela imimi maenda kunoshanyira gospel ndobva zvaita sei manje? Inini dzadzatowira mutswa ndakadzasingasanetse kudyorera sezvavataura kuti angasingataurisi here mutswa wacho wamakamwa uya naturally atauri really but ane zvinombomubata zvinoita kuuya saka ipapa pagospel ndopakabva ngonditi patasha pena. All right. So mimi I like you see zvona chitaura why we prefer to ask vakadzi because murume atotsanangura kune dzimwe boys vanzwisa kuti Mhofela vati chi kunesu vakadzika atichanzwisisa kuti ati pena zvinoreve. But okay, so at what point did you realize kuti uyu munhu ndinogara naye mumba? Tatamboti chovhei boss aikambena munhu chakakurira kumusha munoziya pane zvimwe zvinhu zvaaita zvisingaitwe nevamwe vasikana. Can you tell us what that is? Kukambena kuti asvika mumba chinozwa kuti kandasvika mumba ndinoisawo order ndinoita sei kana paine zvoda kubikwa aibva asiya agadzira
I make sure you ono salary safe pa nomboenda. Maigara megere papo Mhofela. Ipapo ndandiri bachelor senior chairo. Ende zvita munoziva mabachelor kuti taingogara zvinhu nongokanda zvinhu. Kitchen wash and basket zvese. Pantry kitchen wash and basket do pantry futi Takati tombowanza kuti avaona here kukambena kurorwa. Chitoseka nemabhuru. Tingazoti pamwe chatozoitika one day. From there ndo pazvakazongofamba zvikazoitika tikazongodecide kunobvisa. Madam Boss, can I ask you something? Did Mhofela say kuti tairaka tari ndoda kukurora kana takati handitoona tete? Kuzanza rume muZimbabwe ava propose kana kuti shanditoona tete wavo. Yeah. Mhofela wakatotaura kuti handitoona tete. Mhofela why? Ko proposal na Mhofela. But you know what? Takatomboti rambanei mukudanana imomo. Really? Takazodziona adzo dzaita se dzadzoka. Kuma karambana zvadi. Iwe. Mhofela makaitei. Wonda kubvunzisa. Ora itsaka makarambana kwenguva yakadi. Takarambana kwenguva yakaita se Mhofela. Zvazvongotsamudzana zvongoti so pride. Womboti iye ndiachanitanga unitsvaga. Yakati ndiachanitanga. All right, so you guys got married, and correct me on this one. Are you a member of the Seventh-day Adventists? Yes. Okay. So maitiro like ndikati magariro, you know, your traditions are very strict about morals and what we do when we're out there. So now your wife is trending on social media. I'm sure you must have gotten calls from elders at church or from your family. Did you get those calls? Yeah, varipo vaibotaura about that, but in life pane stage yaunosvika yekuti pane zvimwe zvinhu zvaunotarisa as an individual, because this is the road that I want to take. Uchitariswa netalent yauinayo kuti no izvi ndo zvandinokwanisa. Sometimes nzira dzese dzelife hadzisi rosy. Pane zvimwe zvinhu zvaunotosangana nemacriticisms akawanda, especially from maybe my friends, family members, even yokuchechi. Vachiti izvi zvamuri kuita zviite zvatina kuzvijaira. But nekufamba kwenguva vamwe vanotozojaira kuti ndo zviripo. All right. So now you guys are doing your skits. Makatanga nenyaya ye Madam Boss anditi. And your sister is actually involved in the beginning of Madam Boss and dear Melinda anditi. Melinda. All right. So now Madam Boss vakuita mbiri and getting a lot of attention. As a man having his wife getting a lot of attention, how did you deal with that? As a man, it didn't affect me that much. Why? Because I work with her. Number one, ndo zvinoita kuti zvimwe zvino ndikwanise kuzviaccept kuti ndo zvazviri, because ndakakurawo mune society yaiti vakadzi vafanira kunyanya kuenda paspotlight nekuda kwemareasons. Because vakatanga kuenda paspotlight pane zvinhu zvavakaita zvakakanganisa image yevanhukadzi, kuti mukadzi akangoita mbiri chete pane zvinhu zvinopinda maari hanzenza anga kutolabel wanda pane zvinhu zvinopinda musoro. Saka it's up to an individual now kuti you as an individual, do you value yourself? Zvinhu zvamunokoshesa as a couple, muri kuwirirana here? At the end of the day kuwirirana kwenyu ndo kunoita kuti zvinhu zvenyu zvifambe. Chinhu mukaita chinhu mese as a couple chinofamba, mukatukwa mese mukapraiswa mese zvese zvinoflow. Okay, now I like the fact that you're talking about doing things together. For the past few months, your wife has gotten a lot of flack, and most recently last year she got a lot of flack about an ex-friend of hers coming out to say ABCD. And the pakazobuda mashoko ekuti Mhofela makadyiswa. Mhofela mukadzi wake goes out there and is doing ABCD with so and so. She's probably had intimate relationships with ABCD so and so. As a man now, you did not respond. Makadyiswa ere Mhofela? Mupfuirewo ndo wakaita kuti munyarare. Kudyiswa itradition yemuno muZimbabwe. Kana varume vanga vasati vazviziva, mukarume wese anotodyiswa achipinda mumba. Paya pamuchato ingano vanozvitaura tichichata pastor akatoti uyu akudyiswa mese makatarisa. Makadyiswa cake. Amina kuti vanhu vanoitirei kutonetseka kuti hadzi ndinge akadyiswa. Munhu wese, murume wese ukapinda mumba unenge wakatodyiswa. Ende unotodyiswa mumwe, especially vanochata. Hati paya munopanana keke uyu achidya watotanga kutodyiswa ndo pazvinototangira. Hati ndiye anobika. Ndiye anobika. Ndiripo here. So whatever zvaanoita, as long as arikuta kuti marriage yake ifambe, kana ndakadyiswa azviri kufamba wana. All right. So these things that happen now, mashoko aya anozotaurika munoaona here ma comments aya?
on Madam Boss's page nema WhatsApp group yoti Mhofela akapata kuna Mhofu anobvuma zvinhu zvakadaro. Ini ndakazvimirira pane zvimwe zvinhu zvandinoona kunge it's a waste of time kuswera uchitarisa. Then kuti zvimwe zvinhu zvandinoona zvine value. Inini ndiri munhu anoanalyze zvinhu like ma-comments ndinotarisa ese papage pedu. But yemamwewo handinei nazvo zvanotaura munhu ese because social media yasiyana neimwe type yemedia inenge ine ma-restrictions, ine ma-rules and regulations. Social media ina control. So everyone, each and everyone are free kutaura zvaanoda. Saka iwewe as a brand, if you have something to protect, those who have nothing to lose vanongotaura anyhow. But those who have something to protect, they take their time to respond. Okay. Yes, you take your time. Message yauya iri criticize, iri kundibatsira pane pairi kuti benefit here isusu as a brand. Kana iri kutibatsira, kana zvataurwa zvichiri make sense, sure. Tinoresponda nekuchinja because we are not perfect. Kuenda pa social media everyone is. So it means kuti zvinhu munozviona, but for you Mhofela, you choose to respond through works rather than through kutaura. Action speaks loud. All right, I like that. And you're a marketer by profession, right? Yes. And here's the thing, mukutaura kakaitwa last year, and she's also admitted kuti going as far as education is concerned, and Chirungu, she's not way up there as you are. You are educated. How do you then manage to build the brand Madam Boss in a way that protects her, and still she comes out and says, this is how I am, I'm not educated and but you've still managed to sell that and market it very well. Yes. How have you managed to do that? Zvadinoita inini ndinoziva ma-strengths ake. When it comes to acting, she's very good. But pane zvekunyora, pane mamapost ekuti anogona kumbotumira ega, ndotoona kuti spelling yakanganiswa, ndinongoenda quietly ndo-edita ndo-correct. Pamwe tisiri pamwe chete, anenge aacta ndomuti ita zvakati, ndinongomasaina zvekuita, iwo sara achita. Then paanopost anogona kunyora caption, maybe ine ma-spelling akakanganiswa nachii zvakakanganiswa, ndinongomucorrecta because inini I know that's my job, to manage her. Pese paakanganisa ndo pandoenda ndichicorrecta, ndotera mashure make kucorrecta zvaanenge akanganisa, because ndenda munyorera futi the script yekuita kuti saro chiita zvakati, nasi kuita zvadudzai, ita so iye anozosipaisawo zvimwanisawo contribution yake because ari creative. That's one thing I know about her. She's very creative. But zvimwe zvacho anogona kutadza kunyatsozviexpress, asi andozomubatsira manje kuti zvinyatsobuda. All right, I'm going to ask you this question, and I need you to be very honest with me because it's been coming up on WhatsApp. Are you in this for the money, or are you in this because it's an agreement between the two of you? This whole Madam Boss thing. This Madam Boss thing is not commercial. Yes, business. It's now a family business. Initially zvaingoitwa zvokufara zvokutandara social media, but now to realize that no, I can use my talent, cannot my profession, kuita za Madam Boss, to manage this brand. So you're on the managerial side, on the business side, and then she is on the technical side, on the practical side. Yes. Okay, how many endorsements do you have so far, without mentioning names? So far we have 6. 6 endorsements. Yes. And this is from when you started, or this is from in the last year alone? I can say it's from last year. Yeah. And for 2019, are any other endorsements coming up? Yeah. How many so far, prospectively? We're not saying names, but prospectively, how many? I'm expecting 4. 4 endorsements this year, making them 10 in total. Yes. And so this is why you have come to say that you have a brand to protect. Yes. You're not going to let those 6 endorsements go, go so easily. Yeah. All right. So now we come to you managing Madam Boss. When Madam Boss does her crazy things, when she does her crazy skits, what she fichuka, chitamba, and so forth, are you there? Right. Pati kutamba nekuita sei. When she does something, I approve before I post her. Yeah. But then pane mama incidents maybe it's a private, like the direct culture page. I'm gonna go post all maybe a picture with my friends. It's not. No, but I'm talking about the dancing. The way when she's recording the dances, even the video that came out yesterday where she was wearing the pink jumpsuit. Were you there when she does these things? Ndakazo approve. She sent that video kwandiri. Ndichiti yo a comedian. People are saying a lot about this thing.
trying to lighten up the moment akaita kavideo kayaka achifunga kuti kashabatsira maybe to macomments are negative aibuda then all of a sudden wanakatanga kutaura zvaitaura zvawanda but I was aware of everything that was happening. Okay, yes. So Tyra, I'm going to come to you because this one is a hot one. Let's talk about the jumpsuit without mentioning where it happened, but the jumpsuit iroro, were you naked? Mama kashamere. Jumpsuit rekutangana ndakapfeka kuma awards. Rine gold print my thighs. Saka gold iyo yakabva yafanana neskin yangu. Zvobva zvaita kunge ndakashama. Nge makafika lace. Kuti ngenda ndakapfeka lace, but wakatochiona chijumpsuit chirimo mota. Chitorimo. All right, so tichatina Lisa muende inotorwa picture jumpsuit because we need to see this jumpsuit. Yeah, I see through itori material stretcher. And in a gold, pesa pade gold, papaita kunge gandarangu. Yeah. And so this is where the misconception came through to Magashama. Why did you choose to wear a jumpsuit to an award ceremony, a musical award ceremony? Okay, I felt kuti ndomcheno wacho urikomazuano plus inini ndinoadvertisa hembe dzevanhu vakasiyana siyana. So that jumpsuit ndaitoadvertisa ndichifunga kuti ndiri kugona. And also a jumpsuit rere kwandiri ndakatongoripfekawo ndisati ndapfeka jumpsuit inini zvandinoita kana chienda kuma events ndinobvunza Mhofela kuti ndopfeka ipi hembe apa papatone hembe 3 dzadziri pamubhedha ndakati choose kuti ndopfeka ipi nebhutsi dzipi ndinoisa masets ezvinhu then ngonoti pfeka izvi azvitingi zviri right izvi ndo zvakanaka izvi ndaitoda kutopfeka jumpsuit repink reri then ngona kati iri I think unozoripfeka palaunch yemaproducts amadambosa. Okay, ndo ndapfeka jumpsuit ndovotanga kutsva ndo ndaenda kuma awards. Sometimes tida kugamira chirungu padenga kako. I wouldn't say that. You know what? I'm never supposed to take sides. I never want to take sides. But I honestly get the concept. It's a musical award ceremony. Lady Gaga. I mean, you know, people go all out because you are a personality, you're a brand, you're allowed to wear what you want. Now let's come to Sunday. Sunday, Madam Boswa Garar wearing my comments and, you know, you're getting bashed left, right and center. And you issued an apology. Why? Okay, inini kutanga kwandikaita industry. Honestly ndiri munhu yeya kuti ndakanyarara in like personal life yangu. Taira chai yakanyarara. Mikey wakanyarara. Okay, ndiri munhu asati ajaira kutukwa nevanhu. Okay. Ndinombozviona hangu but for me andisandanyanya kujaira kuva nevanhu vanonyanya kundiataka. So I felt kuti maybe I need to apologize. Just to let people know kuti no, I'm so sorry kana makafila kuti zvandakapfeka izvi hazviiti. Right. Pekutanga vanhu vaipopota kuti apfekere jumpsuit apfekere ndo ndazoposta apology. You did a nice thing. Zvachinja futi. Zvachinja. And then later pandikazoita video yepink inini I felt kuti like Mhofela kanditi zvoni takagara pasi takataura saka toita sei sort of like a damage control. Since you're a comedian, just do something with another jumpsuit. Ndaita. And you know how it is. Ndobva patorwa ma screenshots akutenderedzwa asiriwo. Ka video kanda kaita karike fast forward. So you know pa fast forward pamupanda ndakasonza pakepchwa vanhu vakutaura a lot of things but ndadzidza hangu 1 or 2. All right. As a manager, Ngoni, I'm going to throw this one at you. As a manager, urikuona post, were you with her when she posted the apology? I was at town. Okay. All right, and now you're seeing this apology circulating. As a manager, what did you think? In what I think is, of course, zvakaitika zvakapana vanhu vakaofendeka and vanhu vandinokoshesa the most vanhu vakatishisa patiri nazo mafollowers edu mafans edu and ndinotovaziva ukaona munhu anofona achikudza kuti zvakati nezvakati munhu iye anokuda then kune vamwe vari pamission saka I should know kuti uyu munhu ari pamission uyu munhu aripo pakuti support nekutivaka. Isusu we are not perfect. Tinotoda criticism inotibatsira kuti tikure because usika patiri panapa criticism then to grow. Saka pandakaona that apology ndakaitora kuti
for our fans, our loyal fans, we should apologize kana paine anyone offender and let me also take this opportunity to apologize kana paine akaofendeka kuma fans edu. Did you approve, as a manager, did you approve that jumpsuit rib like rakapfeka kuma awards? Yes, you approved it. Yes. Okay, so you can carry on. Yes. Yeah, because it was not the first time kupfeka jumpsuit. Pane rimwe raitombopfeka kudhara and hapana kataura anything. But now, just because kune rimwe boka revanhu riri kunyuka, this is social media, and I know pane boka revanhu riri kunyuka ringe riripo chete kuattack. Of course criticism yakanaka, pane iri constructive yaunotora kuti build your brand urambe uchiendera mberi. Then pane imwe yekuti no, uyu munhu atori nemission yake, iyoyo ndo yandinoignore. Inini I don't have time for that. So you felt like the apology was good for those fans? For those fans who are loyal, those who support Madam Boss. And vakatonzwisisa, some of them called me vachitotaura, no, you did the right thing. All right. This message is saying Chamvary sha vanhu ndezvavo izvo vanosasa zvavanolava but vamwe okay, let's try and read this message again. But vamwe ndezvavo izvo, so ine hangu Madam Boss is the best, zvevamwe ndezvavo. All right, Tanzwisisa. Wati ndezvavo. All right, she gets the point. Go Mhofela and Madam Boss. Aiwaramba Makadaro. This is from Tekla in Chipinge. Tatenda kwaramba in Mutare. Mhofela vanogona vabvuma kuti vakapfuira. So let us leave nyaya yekupfuirwa alone because Mhofela wega vataura kuti confirm makapfuirwa nditi. All right. So Mhofela, do you in the long run, what is the hope with brand Madam Boss? What are you trying to do with that brand? With Madam Boss brand, I think we are trying to kuti simuke, tirambe tichiendera mberi pakusimudzira brand redu, and also maybe in the future toda kupindawo in the movie industry, toda kuitawo movies anokwanisa kuonekwawo internationally. Yes, those are toda kushanda one. And is there any plan in the future for you to ever manage any other artists besides Madam Boss? Any other personalities besides Madam Boss? Yeah, I like the fact that you look at her first, because can I say this? Approach toda kumanagerwa zvinhu zvedu, yeah. Zvinondidevelopa inini also maybe a profession yangu kana ndichaapproachwa nevanhu, if anyone akauya, I'm happy. Madam Boss, would you be okay if he's going to manage a female? Yeah, I don't mind. You don't mind? So I don't mind. It's at the end of the day, it's work. All right, tell us one thing about Mhofela. Chinombokuita kuti mumboti Mhofela kandina evedu. Chinombokupedza iwo simba pana Mhofela. Chimwe chinhu chaonoita maybe chinogona kukumarai kuti Mhofela kumana baba vakangesa musoro papilo bva rakatesa mudenga achiridza ngono napainourara. What is it? I like that she's thinking about it. I'm just trying to think. All right, Mhofela. Munhu wenyu anombopengereka sezvamataura kuti munoziva kuti anombopengereka. Munomudzora sei? Inini anoziva. Inini ndiri munhu maziva vanhu ndakanyarara. Also, you're actually the talkative one. Yes, maziva vanhu ndakanyarara. But when I say something, antoziva kuti patauro. Okay. Because ukaramba uchitaura vanhu vakajaira voice rako, paunozotaura vanhu kuti munzi here ndomaitirake. Inini handitaure but pandotaura zvinoita impact. Because anojaira kunzwa ndichitaura. And mashoko angu ndikamudza one word. Panomhanyo. Andozviziva. Sababa so. One word is enough. How do you separate Mhofela, the manager, and Baba Miki from when you're dealing with your wife, especially kana makumba? Iyataura kana ndiri kumba ndiri mai Miki. But how do you separate my issues? Kuti kana muri manager mafurufushana, because my manager ukaita soft kama anorasika anokuterera. So how do you then separate kana masvika kumba kuti nyaya yaitira kubasa ndiyo kubasa? Yeah, I think akuzvinzwisa because my first days taitombonesana, even ndichiedita, ndichitry kuti no, I want you to do this and this and this, because pamba changa ndoda kudai pamba chakaenda kuma extremes nomuti no izvi zvanyanya dzoka apa, pamba chakaita zvishoma nomuti pusha futi usvika apa. Saka tinotombokweshana, it's not easy kuti even zvafanira kudzidzisa mudzimai wako kudriva mota unopedzera matsangidzana. It's not easy kumanage your wife because pamwe pacho munobatanidza zvemumba nezvekubasa. But now at least tiri kukura, akwanisa kuziva kuti no, apa mofamira samanager, is no longer ngoni my husband. Manager, saka zvaari kutotaurawo zviti zvikutoita kuti tese ndozviri kunza chikafu mumba. How many awards have you won as Madam Boss, brand Madam Boss?
9 so far. 9 so far. Yes. And how did it feel after the first award and the second award, and then they keep coming? We are happy. We're more than happy. Because it's not people, it's not motivated. It motivates us. Kuti rambe chienda mberi, chambe chita zvinhu zvakanaka. Kuti vanhu vari kufarira zvatiri kuita. Tyra, how does it make you feel? Unonzwa sei shama wodzayawo? Okay, ndinonzwa kufara and also ndinonzwa kutenda Mwari naivo mafans vanongotitira kuti zvinhu zviite because dai pasina mafans naMwari pasina ma-awards. Saka mafans ndo vanotipa manyemwe kuti tirambe tichiita tichishuta. Alright. Tasvika pokurecognizwawo internationally and locally. Okay. Yes. And Mhofela, real quickly, I need to ask you before we go. What are the plans for Madam Boss in 2019 and beyond? I heard Pashimbo Tauranye cosmetic launch. Yes, Panama beauty products to launch maybe just in March, and also mother hair products that are coming. Yes, so today I'm update on the page because this year today my brands are Madam Boss agati one day and actually 10 days tengeswa market. I've noticed you've put Mickey on social media as well. What is the purpose of doing this? Because she's still very young. Right, putting Mickey on social media, it's just that in Zimbabwe vanhu vachiri kunyebera vangu vasi kuziva zviri kuitika. Vanhu vanonyebera pa social media pana vanhu vanyebera upusa tangu vasiri kuziva zviri kuitika kuti iwo kana ndikapfeka ichichi muno muZimbabwe zvinonzi mapfekero aita aita but chikapfekwa nemwe munhu wekunzoko unoona vachiti on point what vanozvifarira but tatochinja generation iri kuchinja isusu tichikura taira muzotamba bhora nevabereki vedu but tingadai takuita mamillions izvozvo as we speak. All right, so strategically it's also to make money from her, not from her money, but to promote her as well. Exactly. As a brand. Okay. All right, so we've come to the end of the show. Oh my gosh, you've managed to reinvent yourself so many times. Tyra, Madam Boss, Ludzai. Are we getting a new character and a new personality soon? Yes. Madam Boss, munofunga kuti muchazvigona here futi because Ludzai anopenga guys. So you've given us both extremes. Matipa Madam Boss ndoichi salad mbijana Ludzai balance last. Tyra chilled. So the next person aruya gaita say much. What we are planning is the next person Arkuya will be a fusion of Madam Boss and Ludzai. That will be a clash of two characters in one. Okay. Yeah, that's what we are planning. We can't wait for that. Also, we want to bring back Merinda. Yeah. But Merinda, makakumbira. Merinda, Afri. Yeah. Okay. Last words to your fans, real quickly before we go. I just want to say I love you guys and keep on supporting me. And the pandinotadzao, I love you so much and God bless you. And Ngoni, last words? I want to thank all our fans, our family, and support of our kuita chingotamba mchititsigira charamba chikupai zvinokunakidzai uye musaore moyo musadzokere shure. Madam Boss yokuramba ichiendera mberi. Thank you. Thank you so much. Stand by for the news coming through at 2:00. This is the end of Center Stage.